Tarangu ndikuberekwa nonzi Fred Manjalima. Kapfupi ndo rikubasa. Takaberekwa tiri muri nokwana kuita yo 5. Ini kapfupi ndi wechipiri. Sorry, triple 4. Ini ndo wadziridza ndeupo. Triple 4 komana 3 musikana 1. Matangira atakata zvakaita ndi munaifarira zveart kubva ndiri kuchiri kuchikoro. Kunakirwa kunakidzwa kuti toita madrama pachikoro, taitoita madrama yayo zvekuita zvepachikoro zvezvo zvichienda kumacompetitions chingoita zvekunakidzwa. Tabva ipapo tazotifambei, basa rapera kwandataura kunzi kumara ndopatano ndakagara mabvuku zenguva diki diki parazonozvazo roja kuno kwekwe abereki. Saka ndopata kusangana nevamwe vachiita mutambo vari muno munzvimbo yepwe. Taita tiri kumapuranga maraini muchingoita zvemarenzi kuti vanhu vanongoungana vachiona vachinakidzwa vachiseka. Ndopata zvokuti kusi tikangoenda mutaundi pane uyo anoita zvokukwira waya unzi Rwasu. Vatasi vatamukumbira kuti atipota chikawapedzawo totora muchigombawo. Svika tangoti chirovarova. Then apa ndipo ndatakuzoona kuti tamutauni kuti inge zvinotomboonesa mari wane masenzi kuti unotese ungase kurarama nawo chipo nekuda kwake vanakidza drama ukanda masiriva maona matinosipeta mwe. Ndipo tanga taona inge tinokwanisa kurarama nazvo mbichana zvichidaro. Ndo pakazoti tiri muna first mweya pakazova vanonzi first producer weStreet Theatre Daniel Maposa akauya act yenyu tadita noikana paTV todai zvavatotaura zvinhu zvakanaka. Tiri nechiwo chotobuda paTV kuti akomana kuti tichazobudawo paTV here. Tatitomboenda kuTV tisvika taona vakuru vangati but ndofana age yanga tiri yacho zvangasingakwanisi kuti tiite drama full drama sekuti sezvinoitwa ngoma gringo nanani kana mutiro wakuvanzana na Parafini. And me too. Before you withdraw your words. Sure, ni moyo wese. Ife ndingati zvekuimba zvinhu futi zvakagara zvingori manditi kuna mabudisa tikamboti masongs ndaifarira musambo traditional. Saka pataita madrama paya patiri muna festival takatomboenda kubudiriro kunogadzirwa marimba tinoti muna kumasimbi kurenora kumasimbi pane panogadzirwa marimba pane madharas. Tikatotenga marimba zvoti pataita madrama paya tatone marimba akati nawo atatori yese marimba tiite music yeita traditional music. Tikambopinda guest lodge mutauni mwemwe tatautoridza marimba ivomuyamo tisanganisa nedrama ndopa pane music yacho zvokuti kuti zotizorere kudhara nemagitari kai pamatore nemarimba music yatotanga lead yacho ingatori marimba neridhim yacho marimba then bass because ndaionawo mapusiyana pane mufesi anonzi Sanseko yakashaya mbese kumabhuku yainzi tashinga mari pakuru ndokwanzachiti akazoshayika mufesi wake akazoshayika ndo kwandaiona ndaiwirawo naye so tazotora lead pasaridhi rechi tasiya marimba asi shungu dzangu dzanziri pamarimba traditional music pasafika namutati first album checheyo yanzi unotorawo kubva kune vamwe makainzwa first album unotonzwa kuti song inoenderana nesong yakati yekukanga waya pakunzi kafa kugara kuborodhero pepe mashoko evanhu haikuti kafa kugara kuborodhero
nezvavakanzwa nemashoko ainyeba ekutenderera asingazikanei. Saka ina hapakwanisi kuti udaire kuti nyika yese uidere kuti aiwa handigare kuBhorodhero inoda kutoburiswa pandikutaura ipapo kuti aiwa inyaya yakatenderera pandakawina that album patakawina yenzi best video best song pakatendera mashoko iyayo nyika yese. Asi pachingoti pedzei ndakaita show naSliza ndofunga kuBotswana. Ndini first person ndakata kuiridza naSliza muno because ndamboenda kuBotswana chinotsvaga kuti ndoita madhirama pano ndipakasakana naye ndobvazouya muno patana mashows naye ndichibva program imwe inoendete yemudombo yemanyoka chichichichi ndipo ndakatenga imwe mota so bhasara cheblues. Saka vanhu vaingoti ndiyo yapuwa ndakapuwa imba ndine chandakapuwa pamakuina payo hapana chandakapuwa. Saka kuEpworth ndiriko ende handibvi. Chinonetsa kuti handibve kunoko ndo nzvimbo yandakakurira, ndo nzvimbo yandinoda. Kana ndikaita imba kupiwa ndoindaita imba iko kwamundoonewo nendiri muri mumwe munomo because ndoma ndofarira kugara pane vanhu because ndoma ndakakurira mune vanhu. Ndikazotiza vanhu sei ndakakurira mune vanhu imomo zvikadhakwa ndakudzoka nodzoka muvanhu imomo. Saka regai ndirambe ndiri mune vanhu ndo reason why zvimwe ndinazvo zvekuti handingakwanisa kushambadzira pamhepo. Vanoziziva vanotoziva kuti pane chakati pane chakati. Asi muEpworth handibvi kusvika vandidzinga vanokwanisa kudzinga vacho vanozonzira pamwakanyamwaka pasiripo parodhi zvinoda kuitika izvozvo kasi handibvi. Mabasa akapfupi inini kwandiri ndinomatenda uyezve ndinomakudza ende uyezve iyewo munhu akanaka ende munhu ane rudo necommunity yake anotombotrayo kuita kusimudzirawo vamwe vechidiki especially munyaya dzemumhanzi dzemadhirama nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Anokwanisa kungaita anotraya kutombosimudzirawo. Kapupi munhu anogorera zvaanoridze kari anoridza saka fambira nyaya dzachona akasunguka kanondibata-bata kana kakateerera ndiri mumba mavo. Kapupi munhu akasununguka, munhu anobatsira vanhu zvikuru kwazvo. Even nyange ukada kundobatsirwa naye mune zvinoitwa zvemadhirama zvemusic, munhu anokwanisa kubatsira, munhu ari free. Okay, nyaya yandakaonekuendeka noyauya yonzi apotata MP zvati kuda kuti tiri kukambani kwangu anomboita zvefodya ndakatoona chiragidza namadhambosi nzi kukundisa kuti MP chirudziya nditombochizivi. Saka kuti uzodza munhu zvinhu zvaitika ndozoti kufika pfumi zvazara mumafoni mese kana foni mangu zvakatosvika ndikatoshamisa kuti kafu MP. Asi vanhu vakatanga kufara vachipembera zvekuti dai zvazviti zvokwadi ndaiwina ndaiwina. Vazhinji zvandoti patatanga music cheche vanofungidza kuti music yakatangira pana Mainga. Pana Mainga rifunga yanga album ichi 5 or 6 asikakanganisa kune mamwe ari mumashure. Then Mainga ndo yakazongoita sekuzikamwa kuti ngakapfupa anombosanganisa nemusic dzine pfungwa dzandakanokanda kuti ndikadai tine zvimwe matofarira mune zvidhakwa mumwe mune masingadhakwe tikazoenda mupawa tinoridzire chii tikanoita dhirama iri throughout kubva kuseni kusvika kwaedza manheru kusvika kwaedza madhirama vanhu vanorara. Saka taa pane style yaita mukuru Safirio Matsikati was a musician achiita futi comedy. Saka ndofunga mungazotarisa ndokwandinoita nhongeredzwa ikoko because imbe ndo zvaari kana mukaona kapfupa wacho kana aripo unotoona kuti pachisafirio zvinhu kazhinji kacho ndakaona sekuti music kana madhirama acho zvinogona kunoka kutambirwa. Hanga kuti one album boom waenda vanhu vanonetsa kuti vanzwisise music uchiita zvichimborovera madhirama uchiita zvichimborovera asi Mwari wekudenga haashayirwa nezuva rekuti mwana wangu anenge vanhu vangomuziva ndoona sekudaro
kana ndobizwi paine lack of marketing maybe because zikatora masongs acho tikamaridza ona kuti songo ndiyarini ita iwe kumaseri kwabaingapo zanofunga ndakatangira pana mainga izvo kune mamwe ari kumashure ariko zvekuti tingona kuzvaro maremix time handingati takaparadzana marabha akatongopinda ati yangu inini inonzi kapfupi chichiwatowata takatokomutorawo pati yakatibati tese saka ndonge tashandashanda akazoona kuti indakura mukuru reke ndese ndimunhumira ndakadai aiwa zvina tese hazvina kuipa asi tinoshandidzana ndokuonana munhu akutotiwo akumanyawo nendima yake zvino zvinhu zvinotenda Mwari kana achitendera marongero ake handingatongeni asi ndokumbira kuti Mwari andisvitse pane pfungwa dzake dzekuti chipuka changu ichi ndichasvitsa pakati nekuti ndikafungidza ndichasvika pakati because hazviiti nekuti pandakasvika ndakasikambofungira ndichasvikapo saka ndokurudzira veruzhinji vandisvitse vanonochingudza kundisvitsa varipo vanondibatsira chaipo varipo vakatarisa vanondisvitsa pavanondisvitsa wapiwa pawa naMwari Mwari ondisvitsawo pese pandinosvika ipapo chishuviro changu chinogona chiri mukati hachibude iko zvino nditaure asi nyadenga ndichinamata kuti Mwari we pamakandibvisa paya ndichisvitsa ndinonzwa kufara kana paine mumwe mukana kuti mundisvitse ipapo ndokutendai Mwari mundisvitse futi ipapo asi ndotarisira zvikuru zvihombe pakurarama kuti mhuri irarame